Sei God. Zvise nothing ndasifuna muchondibatisa kumberi. Ndakaita schedule this for I think 9:30 because ndandichifunga kuti pamwe ndopandichamuka but ndazokasira kumuka ndabva ndachinja time pandaisa kumashure so ndichangotaura vanondibata vachandibatisa kumberi vachazobata kumberi ndatopa mupastori number 2 kuzomuka guys ungeziya otherwise zviri sei alright let me do this vanhu 4 vatondiona kuti ndinotenda nyangwe tiri 4 because ndachinja matime maona ndachinja time ndanga ndakavata saka ndafunga kuti ndichanonoka kumuka pandangokasirawo kumuka ndikati aiwa rega ndiita sei ndichinja hangu time yangu ndikasire kutanga ndikuda kuti ndikasirewo kupedza ndichimbosvipa hangu time yekumbozorora zvandikaita 3 mastory time zvangu nhasi remood ikaita 3 mastory time anyway zviri sei tokozana mulaleya Lloyd Chadunga Budi Benson sei Ru MTD Winnie Munembe Pamela Side Faces ndachinja ndachinja uyu tepi kuti usikuona video 1 why ndiri live right ndesingaoneki so ndachinja time so izvi right kuti personally ndikirikini ndazoinda ndosaka ndachinja time ka because pandapedza ndachifunga ndichavata ndozodii saka ndakuzombovata ndobva ndamirira kuti kuedze ndokuchibva ndazongoinda kuimmigration kwacho saka ndangosvika pandasvike pepe vangonditi tione passport yako kuti last visa ranga riri rini saka pandavaratidza vabva vatonditi dzokera zvako kumba because uyu muriko makapuwa kusvika musi wa26 September bvanipa marequirements kuti in case kana pasina uyuyu pasina futi muextension then ndo pandoda kutafuta another application but vangotora passport vakaivhura vada kuona last stamp hatina kuti zvazvichienderana papi but ndo zvavaita vakanditidzokera zvakumba because phone dzavo dzasingaiti at least ndamakisa register guys vanondionawo mukati koko kuti ndakamboita sei iri kuramba chitambo changu chiri kuramba kufilika nei guys what kind of thing is that sei anyway changotaura because ndachinja time story yangu inenge iri vhei nhasi ndikuita mashort very short tumastory toda kuita tumashort version because domari tumadrama twangu nanamudhara wangu togona ngoti tushoma yekutanga yakaita kana mudhara wangu ndeyekuti ndichikura handiti ndaiyekera ndada kuita interconnect neyanezuru yeya ndobva ndangopedza zvangu tumastories twangu twakaita about moms vangu nanira uyu pamwe changopinza nemwe yandakasirira zvangu zuro pamwandisa kana madhirama acho chimwe chifoni changu chandinosenda nacho uyu apera moto manje aichinyora but anyway ndikirikini zvakaitika ndezvekuti ini handiti ndaikudza kuti uyu pakati pedu pane mumwe 1 aripo anonzi motion saka motion ndandogarise ini ndakakura ndisinganisani naye ndakakura ndichinesana nauyu noshu wepaUZ ndatotaura naye zvangu nhasi ndambokutaura iwewo waindirovesa iwe waindirovesa mama vaiti waindirova baba vaindirova futi ipamusara pekuti noshu uyu kwauyu instead of kuti asaita muteedzani wangu ndiye akazoita automatic wandotevedzana naye anombouya panapa yet pakati pedu pane mumwe saka because of that manjika inini ndaigara ndakamudhinda iye akazosvika stage yekuti anondidzoserawo apa pamwe pane taitorwira zviso kana basa rese futi but manje zvakaita zvekuti mumwe musi mama vakaenda kuvhisiting yemukomana anonditevera inini uya anonzani
anonzi motion. Saka vaenda kuvhisiting yeuya zvaichizaitika ndezvekuti yes, I don't know kuti sei palaptop pangu vari kuti vhidhiyo hatisi kuiona zvikurevei izvozvo guys. I'm confused. Notoranza kuti vhidhiyo hatisi kuiona mai mwana. Saka zvikurevei ndiri kuita vhidhiyo iri private iyi. Vhidhiyo yangu iri public handiti why iri kutaura kuti hanzi hatisi kuona vhidhiyo. Zvekutondishamisa kuti vari kuti we are not seeing the video. Havasi maekera iwayo mashura kana munana. Connection ichozaitika ini singachawisi kuti sei vari kutanza tisona mavhidhiyo indiri live naimi zvoitawo izvozvo right. So yeah, saka zvaizoitika zvekuti uyu mukomana uyu manje mai vangu ndada kuridza kura mashure mai vangu vakaenda unoona waidza kuchishawasha by the way pachishawasha primary school ndopaidzidza. Saka mai vangu pavakaita sei pavakaenda kuvhisiting mavhisiting epachishawasha aiitwa akawanda handiuyebirai vaita mavhisiting akawandisa zvisingamboiti. Because of that mai vangu vaigara vachasei vachienda kuvhisiting ikoko. Vachienda kuvhisiting ngekuya ndatanga kutaura kuti zvakaisa kuti ndiro I remember this other day takazomboenda tese taenda tese takabatwa nehope tiri muchikombi kubva pavhisiting kuenda kubva kuchishawasha kuya kudzokera mutaundi. Pane pataizodzikira tofamba netsoka tina kumakeswe kunokwira makombi ekugranview. So musi iwoyo ka mai vangu vakabva vatotaura zvekutoti patakwira kombi handabhadhara mari yekombi kubva pachishawasha kusvika mutaundi muno meaning kuti tatakwira mahara. Handiti ndezvakaitika ipapo tikati akwira mahara sei ini nebhebhe vadati handiti isusu ngati vanhu vekombi ava vachiripo saka handei tinoita sei tinotaura navo kuti hamuna kubhadhara kombi inzwai mai mwana apa mai vangu ndovangotobhenefita mari dzavakombi 2 dzevanhu vaviri kuti havana kubhadhara tasvika takavata ndobva tangodziswa tese vanhu ava havana kana mbotifunza mari dzekombi zvanzi nhema dzangu ndaitiva nhema bcause vaitoziva kuti inini ndisina chifuva ndaitozoudza baba vangu kuti mama vakazokwira kombi asi havana kubhadhara saka ndaichiva nhema ndabhadhara ndaitangoona kuti voita sei asi ndaitosvika chivaudza baba kuti mama vatakakwira kombi asi havana kubhadhara ndaitozvitaura ndotoziva kuti ndaitozvitaura chete ndokubva taita sei mama manje musi wavakazomboenda kuvhisiting vega pavakaenda kuvhisiting vega apapa baba vangu vakabva vasara nesu pamwe pacho ndini ndaisara ndega vangu pavakati chiindaimi indoita sei ndosara nevana vangu manje munhu waifarira zvekubika kubika uku vanga vane talent rachoni plus kubasa kwavo kwavaimboshanda vaiita zvimwe zviri special like that. So manje baba vangu vakatanga kubika zviya zviya mbozava chonziko zvekunzi unoteka chingwa choiswa muzai chonzwi izwi hamo inonzi chiyo ndotosa kuti ndochii I don't know but zvechirungurungu musi wavanosara nesu taizviitei taizvirya kusvika tatasati ndopatairya zvinhu zvese izvozvo vakatibikira breakfast yanga ine mazikuzaini mamwe anga akafuraiwa mamwe anga apwanywa nechingwa ichocho changa chakadhipwa mazai mai mwana tichingorya mai mwana nanesitopu vachiti munoda chiita chakati every after 20 minutes vaikuvida kuti voda chii takarya musi iyoyo ezimachitedzi takarya ka zvakachizoita zvekuti pai pakanzi anosvika ndiro pakunzi anosvika ndiro pepe zvakachizoita ndezvekuti isvika ndiro chazvanzi changu chainditeerera nosheni wainditeerera handidi kureva nhema iyo nyaya yekuti zvoni ndaimurova ndaita seva ndiri mwana mudoko ka but zvaizoita zvokuti aingonditeerera nanestopu achinditeerera pandiri ndo paari saka zvakachizoita zvokuti musi uyu pataisuka ndiro kuseri kwesingi tisuka ndiro kuseri kwesingi ukakuya chazvanzi changu chakabva chaita sei chakabva chagara padivi nepandaisuka izvozvo iyo ndofunga ndiyoyo ndobva chagara padivi nepandaisuka ini ndandakagarawo tanga kusuka ndakagara pasilabhu saka kusika ndakagara pasilabhu asi kuti chii chakatomboenda kuda waida kutotamba neni handizivi ipapo kuda wakanditokonya zvakandibva handitoziviwo ndobva ndanga kumurova ndobva tanga kundidzosera atapatatakwata sei kudzosera naye pakudzosera naye pepe ndobva iye atora chitina ndobva anitema nechitina
ini zvakachizoita zvokuti pakanditema nechitina pepe ndakamborova nembama but manje bangu vakasvika ndakadii ndakabata chitina ndochavakasvika ndakabata I think vakafunga kuti ndida kunditema nechitina ufuiti anganditema nechitina imi baba vangu vakangosvika vakanditora nezhii vakaenda nayo vakandikwekweta nayo memwana kundikweva kuinda kuseri kugudo kwavane madhogu kocho kwavane marujo vaenda neni kuya memwana vedu we bangu vangu vasvika mbundiwa nebhandi bangu vaindishunya ndo yaiva mutactic wavo vaingondishunya bangu ndo handitora nema kuti ndingati vakanditora nemaoko avo nechi havana kubvira ite izvizvo kunditi vanganditora nemamwe mazita mushamake havana vaitonditora nechikuti shangu tutokotoko twemupichisiwo asi musiyoyo vakatora bhandi ndobva vatanga kunditora nekuyakuya kune chisimbi kuyakuya vatanga kurova nekune chisimbi ndakatozaka kukuvara nekamaka because ipapo vaifunga kuti ndida kutema chasha dzangu nechitina vakasvika zvakaita vhesivhesa vasvika zvakaita vhesivhesa ndokutanga kundirova vakandirova vakanditi ndiwe futi kuda kurova chasani dzako ungada kurova chasani dzako kusvika levhu iroro ndikati kana ndihanditanga ndihandirova uya kutanga kuti ndiwo vochindirova meimwe yangu dzongondimangara ndikati ndiwandirova chitina chandakabata ichi ndiwo ungatese ungotema nacho ini ndanda kuti fungoda kukudzosera nacho ndakarogwa zviko zvekuti ndakakoniwa kana kuzonosvika ndiro dzakasara dziripo pashi ndarogwa ndangomutasa kuti chitina ndiwongwata sei wangwatema nacho asi at the end of the day ndindasase ndazorerwa chitina chako ufichiwe ndiwongwatema nacho chikanza kugona kubata mwana wamai wako zvakaita sei amwe nehere kana kuti chii chikapanapa mwana wamai vako mwana weropa rimwe chete unoda kurova nechitina ndikati andisirini ndakurova nechitina ndianganditema nechitina apa aifarira kupfeka mayangu anenge munoti kuti aifarira mayangu aifarira kumupfekedza zviro zvazvikaita mboza zvaitengesa zvaisiva kumazuva ekare ekuti une chiheti cheshinda yegirini chijuzi chacho cheshinda yegirini nechitirauzi chacho nechinenge chakaita cheshinda yebhuri wota chitiregisutu chakadero izvozvo zvekunzi seti yekirazi yevana izvozvo ndozvaaiwanza kupfekedzwa namai vangu chiseti chegirini chakaiswa mutsetse mwangu wakaita wekaita kunge kapingishi kachichi ndo zvaunga uri chinhu ichocho zvobva tatanga kuti nyarara kwakutanga kunyengererwa nemwana apa indikuona apa ndikurwa ndarorwa chitina chake yapera pepe pakazasuka ndodzadza ndakaswera ndakatonhorerwa pandakazonzi chaimurye muite sei ndakazongonorya asi ndakaswera ndisingambotauri ndichirwadziwa iye manjeka ndoka kuti anga akaita sei iwe live kuti masikati bwere ndatava ndikuita malive 3 vanozongoona ndauploada kare hana problem nazvo saka ndikuita 3 pane one yanchasita usual time yangu kuma11 then saka ndo zvakaitika nani ndikazadzikangobva ndasira zuva rese pakusira zuva rese manje pepe bangu vakada kuzosisada kuzovangopumwa mwangu wakurwadza ndizi ndokubva vaita sei vada kuzotanga vachikundinyengerera vachiti unoda mazuva here unoda kokakora here unoda chakati here ndakangonyarara ndisingachatauri ndakangovatarira ndakutya nekuti vangu vandirova gesi ndakarogwa ndodhera ndoti babangu kanasa kundirova izvo zvekunyatsa kundirova kuti zvenhema ndakanyatsa kurohwa ndobva chii ndodhera vakandirova plus ndo last day futi ravakandirova vana kuzombodirova futi mukati meupenyu hwavo vakapesa ndiwa 135 ndo zvakaitika ipapo ndobva vasi vachida kundinyengera nyenga vachindibikisa vachibika-bika zikanzi vatai takaitwa afternoon nap yatanga tisingazivi mwana tikaitwa afternoon nap uye achingonditevera ini ndasingachadi kana kuenda pedo naye nekuti ndandifa kuti ukangoenda pedo neni ndichazotaurisa sei wauda kuzomudzosera kuti wandirovesa nebhanzi ranga michi harine simbi ofuchi iwewe yanga iri fault yako andobva ndaita sei ndobva ndanyarara zvangu ndanyarara pepe ndasiyana nazvo pepe manje usiku mai vangu vakauya vakatanga kuda kubika chikafu chavo chemazuva ese chaiswima zvaive nemuto wavo ndoda kuona kuchidya apa ndandachifufutirwa nekuti ndandazvimbirwa ndakutanga kunzi mandizochidya ndikati handichakwanisi kudya pakuda kuvata pepe unokoniwa kuvata mbozo ukafufutirwa unokoniwa kutovata ndigoteka kutochema zvanzi unochema chii ndikati mudumu mangu makurwadza zvanzi mugwadza nei ndikati handichagoni kudya mudumu mangu mangorwadza mese kudai makazara pane kuti mama vandinzwii ndakatozoroverwa kunzi manga muchidya semapenzi makangobuda neni pashi zvikanzi maryei ndobva ndatanga kuvaudza zvese tadya sei semazai tadya zvimwe zvakati zvakati tikabikirwa mapai tikabikirwa zvakati
zvadaita zvira zvese ndozvakasikana ndichese chibitirwa nababa. Apa enda ndarogwa masikati vedu ndakasvika ndikaroverwa kunzi wauchidya sebenzi unorya zvinhu zvese izvo uchingotura kuti kuita sekuti watanga kuona chikafu nhasi ndogotanga kurohwa apa ndandiri pazhe kuti baba saona ndiri kurohwa akutoendeketa munyama gezi ndobvatarehwa kunzi wachidya sebenzi ndinotevera ukasara baba ukadya sebenzi kudaro kuti ndonetsaniwe saka warwirei sebenzi nevemwe kuti wasara uchifidwa zuva rese ndikaireverwa ndiri pazhe kuti ikanzokangodzokera mumba futi uchichema todetsana ndokubva ndadzoka musodzi yandapukuta memwana apa ndareverwa kunzi warwirei sebenzi ndanyarara paya ndangogara zvangu ndapata manje iyi yapera kai yekuti ndakaroverwa chihasvanzi changu tichiri papo yekuti ndakaroverwa chihasvanzi changu futi mai vangu futi ndakutozoipinza kuti vakazombonditora moza chirabha cheblack chechiya cheblack memwana zvavakaita ndezvekudai oso chirabha chiya ipapapo I think ndaiva nemunyama wekuti mai vangu pese pavaizita pamiri pavo kazhinji kacho ropa repamiri pavo ranga risingawirirani neni kazhinji kacho zvanga zvisingawirirani taitova nemaunlike post zvakatiitika papa zvandambotaura chihasvanzi changu noshuya as much as taimarana taitokonya tichiita sei waifarira kugara achinditevera musure mangu ndozvaaifarira ndakunosuka iye waibuda achitevera oita sei unogara neni aita sei asi tambonzwa kuti ndikutaura kuti handizivisi kuti wai aifarira futi kuteverana neni tosvika hangu tiri pazhe pepe takagara tichisuka vanhu vakawanda taiva netimetable yekuti vanhu isusu okufura ndineve pakamira kuseri tese taibudirana around 8 p.m. jaja ndo pataibudirana kuda sei kunosvika ndiro takagona kuita seexercise waigona kutobudisa ndiro dzako wabudisa ndiro dzako waisasuka because waimirira kuti vamwe vemadho vabudewo vachizosuka mosukirana pamwe chete ndozvataiita pakukura kwedu zvedu saka tose taisukirana saka pakusukirana pese pepe kwaiti pedu vari kusuka vepaminekisi ndo vari kusuka maraini ese around 8 p.m. ndo time dzataisukirana idzodzo saka manje waingohwa masinga chibonzi hoho vachase vachitarusha saka manje achitarusha kudero apa pandotofunga futi mamwe madhirama aizitika nevangu vanhu mamaids akazomboshanda avaishandira vana maroja aimbogara ipapapo ndida kutozoitaura imwe yachoni pane hwane yemumwe akazomborohwa neaini ndokubva tichisuka pepe tichisuka chihasvanzi changu haizi kuti takandiitei futi tichisuka pepe ndaiva nemunyama gari ende waiva nemavovoka ende waiti kana otanga kuchema hatemi zvemuzasi kuti hihiga waiti ndosheni waisikirima gaizi nochiwa munoona chiuya mubhokisi muno waisikirima kusikirima kuti zvoni mhai yemuti hoti ndatokonywa pano ndozvaiita vedu akasikirima chandakangoya ndikaitwa namai vangu ndakazvozvirudzwa ndazvozvirudzwa ndobva vaenda neni ndobva watora futi naiye hasinoshiwa wachona apa ndatava futi kuhigh school vamutora vakanotora chirabha I don't know why vanga vakugara nechirabha ichochocho chiyacho chekuti unorova munhu memwana chekuti unodhinda ini vatora chirabha chiya ini ndini ndakatanga kudzadzaturwa nechirabha ndakarohwa vedu musabasa kurova mwana unoona ndikati ndihanditanga kana akutanga musiya akadira akurohwa ndikati skemunoti iye akandirova ndoramba ndakati ndakanyarara here hakana ndobva vakatora tese iye wacho anga asikirima mhere vakamurova ini wacho ndakarohwa tiri vaviri takadzadzaturwa nemwana apa wakada kubata mwana watete wangu wanga varipo wanga kuzogarira ndokungati mama panenge vakuzoita sei vakuenda kulebha vanoenda navo vakandonzi mukada kuti jaira neni ndokurovai futi pano regai ndipedzana nevanhu vangu takarohwa zvedu tikaumburuka tese tikabuda pazhe tiri vaviri iye wangaita sei wanga aridza mhere kuti ahwikonzi watokonywa tese takabuda pazhe tikanogara pazhe tese hanzi dai muno mukundisemesa budai muno tabuda pazhe tanogara padini mwana yapera imwe ndeipi futizve iyo yekiraka yekuti takazoita tichiri ipapo manje pane ndakambozvitaura kuti ndakamboti chichaya kuti chake kana asingarechi kana kuti chachacha mumwe wacho anonzwasi pavakaenda kunhingirikini ndakati achiri chaninozi futi kana asingarechi chichaya ichocho chava chegirini I'll never forget that chair zvichaya zvitokotoko zve zvinogarwa nevana vekukireshi zvitokotoko zvezve saka chichaya checha inini ndaitongoti tii hangu ndakachitasa kudai kuti chichaya ichi I think kana akagara umo anofila kunge kakingi
ndofila kuti andofila kunge kaking saka zvaari kufila kunge kakinga indoda unogara muchicheya ichi ndachigara muchicheya muchi ndida kumbobva kuti chinoita sei chicheya ichocho ndozvakaitika saka chaizogara pamusoro pemazibhegi mamona kipepe ndozvachaita sei ndo ngirikini aiseni mugare ndati ndiri kuita 3 mastory times 3 saka pane imwe andichaita hangu late saka ndichangomasiya aripo zvangu but ndiri kuita 3 nhasi saka ndikapedza ndombondizorore ndozodzoka neimwe yacho yechi2 ndozoita imwe yelate yai11 o'clock saka ndaita early ndongomasiya akadero saka ndichiti even tiri 4 haina problem zvayo ndakurumidzisa then ndobva ndati noreva nhema chechi chaigara chiri kure kuti handikwanisi kuikira indokunotora makitchen cheya anga ari muikira mudhaining munyamunya ndokunokwira pamusoro ndokunoti chicheya chandaigara ndiita sei ndichifarira mazuva ese ndobva ndanochiturunura ndanoturunura chicheya ndikati noreva nhema musemende medu imomo ndakatangana mubedroom ndo ndavhura madhoo kudai nacho mai mwana ndibva ndatanga sei kuita mota yangu ndiri mumotikara mangu mechicheya ichocho ndikarova nacho pane imwe futi iri kutodzoka futi nandakanga ndatakamborohwa tese including uya wakanyarara uya musaladhi wopachiyawasha takaidza taturirwa futi iyoyo namai vangu ndobva chicheya icho chapakuita chingirikini mota yangu ndichiti ndikabuda mubedroom ndoti nacho mai mwana chicheya nacho chicheya chiya manje chakasika pakuvhunika makumbo ekusure kwawo ndobva chasara chine makumbo emberi ndobva ndashaya ndiita sei ndangu kusimuka pandari kagara pepe ndokutora nemakumbo aya ndobva ndashaya ndomanama sei haanganamiki ndobva ndati kana unoreva nhema ndo ndamadzosera pamusoro pemamona kipepe paanga ari ndo ndasiya nazvo mai vangu achingopinda vasati vati tora chicheya chako ugare vaifarira kuti agare kamuchicheya chake ndobva ndati kuna mai vangu mama pamaenda kuekera pamaenda kuvhisiting yaemotion ini ndasara ndikaita sei ndikatora chicheya ndatora chicheya ndobva ndaita sei ndobva ndatanga kuchiita mudhiraivhu ndatanga kuchiita mubhazi mudhiraivhu ndobva ndachivhuna mai vangu papapo havana zvavakaita vaitoryaka vakangonditasa nesoro kudaiwo so ndobva wangonditi ndobva wangosiyana neni vasiyana neni havana zvavakataura ndobva vasiyana nazvo atipo iyoyo ndakaipona ndakurohwa yekupedzisira manje ndatokangangwa kuti takazorohwa tese nemabrothers angu ndeyekuti mai vangu vanga vabva kundobatsirwa hathingi ndofunga hachazi kuti ndiye noshonga dzakawandisa because takawandisa kana chazi kuti ndeupi wacho wangabva kunoita sei kundobatsirwa kuti iye inoshi wacho here kuti wakangoita introduction nekuti pavakabva kundobatsirwa pepe vakangosvika nekudzakatura munhu wese kuda ndinoshi handichazivi musi uyu taitova kupi taiva tiri pashi taitotamba tiri pashi apa tatatombotsiurwa rimwe watete wangu anga achichengeta aripapo ndobva atiti vana menjero nemi zvamuri kuita izvi muchamukarurwa nani namai venyu vane rimwe zidhishi mai vangu vanofarira girini pauyu midziyo yavo ndozvandakaona kuti vanofarira girini vane rimwe zidhishi ranga ripo ranga rakaita girini so rakasimba apo tunawo rakazotsemuka zvavane pakati bhati ranga rakanaka dhishi rero ndokubva vatora isusu dhishi raya tora dhishi ndokubva tatanga kutambisa kwati handichazivi ipapo asi handizva ndekuti taitora mvura pasingi mazuva ezo zvasazonetsa taitora mvura pasingi ndobva tatanga kudirana isu nezvana zvaa zviripo paya tichikupirana mvura memwana tichidirana kusvika pazhe pese pazara mvura memwana ichiita kuyerera kuita mapopoma memwana tiri pazhe pepe isa nhau zava kuti anamai vari kutobva uko vatobudiswa muchipatara isazive takatofunga kuti pamwe vakatienda kumusha hatina kuziva kuti vaenda kunoita sei kundobatsirwa mai mwana vari kudzokana mbuya vangu vangu vacho vapenyu vangu varipo futi papo vari kudzokana nambuya vangu vachidzoka kudai nambuya vangu vangu vakabata mwana isazive kuti kune munhu unonzi mwana waenda kundotorwa paya satizivi tasvika pepe mai vangu chavakangoita vakangonotora chishamhu ndokuya ndokundorova ini ndokuya ndokundorova chihasvanzi changu vaiva nesofuti sipoti nemumwe wacho unonditeerera nekuti waisagara pamba saka vaimuhwira tsitsi kuti pamwe paanenge asipo anenge asina dhati madhari lavhu yaiye anenge anayo ndokubva vaita sei mafulawazi ari kuya na11 o'clock mafulawazi ari kuya na11 o'clock ndokubva vatorashamu mai mwana vatorashamu pepe ndokubva wataka kuti rova tose takaroverwa mvura iyoyo mai mwana apa tamboitsiurwa athingi ndozvo zvandingangoti zvese zvangu
zvandingangofunga pakudzasatirwa bangu akangonzwa akahwani pandakaita misarinya yangu ipapo ndoyekera kana ndangwara zviro ndati nhasi ndiri kuita tumashort clips zvangu tusina kunyanya kureba especially chechinvovha yakati rebei ndeyekumusha I think ndo yakati rebei zvayo idzana mudhira wangu ndonde ndakanganwa plus zvinhu zvataingu zvekungotiwo akandiona kuti pane ngapinda here kupiridzirei apo zvandisekese kumbi mupicha kware ndati nhasi ndikumaita akawanda ndinoda kutoikata manje manje so I think maybe kasvika 30 to 40 minutes ndobva ndaikata ndomboti idye zvangu ndodzoka futi na9:30 ndotaura imwe yacho ichi2 I think yakati rebei kana pasina ari kupinda ndakangomira kuti isvike 30 minutes then indokata ndozodzoka futi I think it's 9:30 if I'm more mistaken inogona iri 9 kanditase palaptop saka ndokandandangoya zvangu nako kashort story tatinyanyi kunakidza ndosaka ndati ndikuita 3 because it want to too short and ndandiziva kuti imwe next one iri kuone nguva yii toita sei manje kuti iri kuone nguva natione kuti next one yandikufanira kuita toita sei guys ndimuri ikoko kunoku ndikushaya kuti ndoita sei kuti iri kunguva next one yandikufanira kuita I think it's 9:30 guys tichagoziva here hatichazivini woona manje apa gaye honai vanhu vakutotanga kuwedzera indapedza ndakuda kutoekera kana waona kuti next tasha zviri sei Yes, share zviri sei? uribo Ndiri right iwe natiri kungoona iwe nemadhiramu ekungodzaturwa everyday. ndevane musika ndasakasirisaka nhasi ndiri muworking mode 3 malive ndobva ndazorora zvangu Aiwa ndikuzviona sekuti sisi ari kushanda. Mande choda grocery. Una grocery rei Ndori mandika rekudya pano mashoma. Saka wotoshanda zvine simba tiwane grocery. asi ndo zvatichamo tavamusikisi inda kutopedza anzi tatiwa musikisi ini ndava kutopedza naiwo unoire kuti next yangu yechitu iri kunguva yandichazivini ndadzichinja matime bcause ndandavata kana ndifunga ndichamuka na9 kana ndamuka na9 tatanga malive na9:30 ndo zvandandichifunga ndo ndati kana rega ndidzidzosere sure kutora kuti ndionewo time yekumboita kuzorora pakati apa saka ndichazivi ndanyora kuti nguva iyi manje ndamachinja ukwanisa kunditarisira ura ndichazivini zvadziri manguva ekugedza nditase pane imwe foni yangu gedza nditarisa foni yandaschedula but handisi kuekera kuona kuti iri konguva next one yacho alright iyo yekurohwegwa vanhu iyoyi kai kumba kwedu iwe takazvarwa tiri tuni munin'ina wangu taingoti gare munin'ina wangu aizvamboona iyoyo kungokwangwamura mhere kunge munhu aibuda dhimoni waivhura mhere ugochema munhu nevedi ko waitwa sei ramba uchitaura dakuona kuti pane ndifunga pamwe ndopane zvandarisarisa kuti kukirika padaekera but ramba uchitaura alright munhu obva achema paya apo hapana zvamunoita zvaunenge wamuita iye ndianenge ane kudena izvo zvimalast born izvi kudena kwaunoita vanhu ivava kudeni munhu kwakudena aya mbuya vangu vairova zvino vaigoti vaite mhemupinjisi mbuya vangu kwavoti ende haurevesi ende zveshe haurevesi zvati zveshe haurevesi zveshe washuwa wairohwa kusvika wakati handichadi zvishamu zvemupinjisi zvaigotemwa zvigogwanyugwa zvigoperera pamunhu wani avairova shemu mbuya vangu vaikwatura zvokuti avairova mbuya vangu kuti kwai ukahwa chiti haurevesi zvautoti wapera iwe zvati pakuperera haunadzemugwa saka munin'ina wangu izvozvo zvekungoyema izvozvo aiwa aizvifarira shema selasibona aiema ndorohwa ndavaini manje kuna vana vamainini vangu vavari 2 vasikana saka musikana mukuru akangonyarara kadika kaidenda uri kuona pamubhedha so kaisvika kovata kakakrosa so kaifara zvekuchema usiku chete vanhu vakavanda nguva yakeyo wazowana
zvelive kuchingwa ini na 9:30 yekuno kunenge ri 9:30 next one, so it's okay. Alright. Taurako vaiti kana hwava usiku ipapo apa tataenda kuholiday kwamainini vangu inini nemainini vangu koya vana vamainini vangu tuwa pakuvata katangovata vasikana tongovata takacrossa so dzimwe nguva taingokwana vhele tiri ipapo tiri 4 pamubhedha. Uya nyaya pakati yekuvata pakati yainetsa veduwe ini ndoti kandiri indini mukuru pavanhu vosa inini kuvata pakati munhu mukuru hazviiti ndovata kumacheto. Uya first born yamainini wangu ndiye anotevera kandi yesecond kwandiri oti ndovatawo kumacheto ndiri munhu mukuru. Zvitu isi zvimalast born izvi ndozoda kuvata pakati. Wamainini wangu mweya usingadi kana kuzviwa pakati vaigoti ipapo omuka ochinjika pamakumbo edu kuyai isita kuva takatsikirirwa nemunhu watakachinjika akatitsikirira kudai ngokunyangadai manje munin'ina wamaini mwana mbuya mukuru ogomumukira omudzemura nembama ziya akadaro omudzemura nembama inini kandinozikamwa pakuhwisisa saka ndoti usadaro kani muka iwe kumusumudza mwana mumunzisira panzvimbo kudii oramba kudai akudzemura munhu nembama zvako zvinyarara dzokera mumachira uya unoza kunonzi kushambarara iyo apa usiku shero usiku munhu akukwama tata kudaro kuti munhu wari wode zvinhu usaitofungiwaka manje bamunini vangu vaingomuka pogopopota usiku maite mwana yeye maite kuti explainera nyaya vasingadi kana kuziva kuti kwaikochikei vanakuru imi muri kuitei mwana apa ndiye anenge atanga dzimungonyango kumusunde chakumuti umubvise kumakumbo muise uku oikoda mura chero mhere nokuti kana isu taimirawo yevanin'ina vanokupinzisa bhizi asi vana vamainini vangu iwaka vanogara ngopinzisana bhizi every time. Aiwa tinoona madhirama nevanin'ina isembo ndakamborwira ndiroga asi wendiro ndakagwirana nevanonditevera ugoona zvitata ndaida kuti tapakiti yakanaka pakiti yangu hana kuizwisisa pakiti yaiva yekuti iwezve chimene zvindiro zvihofu zvitokotoko zvataitengerwa zvaunzi unogona zvindigwana muto wako izvozvo zvitokotoko zvinove zvekuti zvindigwana sadza uchipakura izvozvo saka pava nechewaiti nechegreen ndokubva chichuza chako chaunoda unoda cherudzii kuitira kuti patinopuwa miriwo pepe saramba tinoramba chichinjana because pane kala yandi ine green ndakainambobvira ita favorite kala yangu handikura nhema saka ndaida kuchuza chewaiti ndoti chewaiti chochocho mazuva iwoyo zvindiro zvazvina basa nekuti ndasanda kuchuza waiti nekuti ndoya ndo favorite yekala yangu iri madhima mtunanga sadaiti madhima mtunanga sadaiti yekutekera ndokubva ndati ndochitora ichi iwo tora iyi ndobva handiti handidi sei wachuza ichocho chikala ichocho ichi means kuti iwewo unoda kuzosira zvakawanda pato pakuripo unopakura unoda kusira zvakawanda mutiri imomo ukanarikupinana papine zvakawanda ndoda kutovaudza mama kuti iwe ngotitoti hanzi unoda kundipa ndiro iyoyo kuitira kuti paunopakura unoita zvakawanda zvaindigwadza zvisamboiti mainda ndine laki rekuti kana kwakuchuzwa nyaya yemakala iyoyika inini ndainzi ndichuze ndinotanga kuchuza kasi munhu mukuru ndinotanga kuchuza iyo nendiro iyoyo takanzi tichuze papa ndiro yeblue nendiro yegreen blue yacho nenge yakangoshata so ine kachikomana mukati asingaidini ndibva zvanzi chuza ini speed kakunotora yanga ine green light green kangori nice ne white so indikamanya kochuza iya tahoti takura sisi vachingwarisa zvino kanzi iyo unochuza iyoyo pakudii hatitange futi kuchuza unogoda kuchuza papi ini ndiri mukuru uda kuchuza chii uda kuchuzei inini manje uyu unonditevera ndo ranga riri system yako ungwani system yako waindishandisa intellectual zvingamboiti nokuti pakupakura chingwa taimborwira nyaya yechingwa chekumashure kachiya kuti waichirwira zvingamboiti chingwa chiya ndikureva nhema kwaiti iye waichida mai vangu vaichidawo saka ini aichidawo kuti saka up to end of the day ndakaguma ndochisvenga chingwa checho chekumashure chiya vachiti zvingatua nekuti mai vangu vaitanga kuti ndini mai saka unondikubvaira kuti handirwi chingwa chechiri unondiudza kuti chiiwe apa chingwa chavo zvechingwa chavo ichi
ndakatozoguma ndasingataikira apa ndaisamba ndairya ndakafundumura kuti chingwa changu cheizuro makadya chingwa chesuri nhasi futi nhasi futi chingwa kurya chingwa chesuri ucharyiwa chingwa chesuri ndichani moga ndinoda kurya chingwa isinotochidawo zvakaoma chingwa chekumashure chindirofunga chero kuhigh school tichichibaiwe kudining iyoyo nguva yebreak saka kwaitwa majuti kuchikoro kwedu yekunogadzira chingwa chichi nekucheka miriwo nechichi nemadomasi kuseni hatigoti tochiite unongonunga mazipisi ako mavire kumashure waya ninawo because kwaingodyiwa ka 2 slice chero kwaingodyiwa 2 slice iwo kati 2 slice ndodziguta papi zvingwa zviya zvamakuseni zoti kuporija handibati kuindako chingwa chekumashure nanhasi watondifungisa intellectual wainditeverei waindishandisira komoni oblangato ndakambodai kwaitakambota zvekutengesa mafiriji mazuva atanga kupinda mafiriji aya ndobva mai angu achita zvekundohodha mafiriji ase saka kwaizotenga ndini futi ndaino mahodha mafiriji iwayo ndamahodha ndaipuwa rembasera ndapuwa firiji rangu rebhasera ndakuimawo ndairi nyima firiji rangu rebhasera pandindaenda kunota sekundohodha ndikamunoreva nhenai usiku uya indaifunga kuti havakaundi mafiriji ani ndindaimasuka ndomaisa mufiriji iwe ndaimatora mafiriji usiku asati anyatsa kufuriza nawo pane musi wandakabaka na 10 nawo memwana blanda ndakaita ndakaba eblue ndobva ururimi rwangu ndazive kuti zvinopendewa blue tasati changu chachiya tasvikavata kuserika kuye kwandoreva kuti ndaivata kuseri kwekitchen iyi kweroom divider iye akavata kudiuko pakumuka pepe indi kutoda kuzvita zimuti mukaiwe mafiriji dikewe ndakafuriza kanzi wabafrizi kanogwaudza kuti wabafrizi zvikanzi naye apa indazivei handa kuzviziva kana ndandiri zvidofu handa kuzviziva memwana kuti kukoisa hakuna zvasara ururimi rwese rwangu va blue black zvikanzi une chipundu paekera parurimi sandeti pundu zvikanzi zvikanzi mendikuradze pachiri idai ndikati pfungwa dzako zvikanzi shuwa une chipundu parurimi ndikati papi zvikanzi apa zvikanzi shama kudaiwo ndikuradze pachiri ndobva ndadai zvikanzi waba ndoda kutovaudza mama uyo uda kunonoka memwana kunondimhangarira ndikamuti ndokupawo firiji racho ere mabribhi neyekuba futi katova pa11 kapainda kana kwakaipa zvimabhiraka zvacho zvese ndeta zvikamwa zvongozouya zveiitira senge zvemasiblings ipapa pakunzindira ipapapa zvaiita kuti mai vangu vaigona kudai so vaikuti pakura pane ndakambazita fesi yekutukirwa futi kunzekera miriwo kuti vaigona kutanga kuti uri uchibika kuti gumbo ranga riri murehuku raintepi asi vati maona maviri arimo akakwana ukandirisiri megumbo ramuri kutsvaka rirekisirimakumbo matatu wozi izvozvizviwewo wangachibika bapiro zvinofana kubika kuda riri bapiro nekuda kwei bapiro riri hubhubhu it means wangachibharira uchirya warya paunopakura pepe vaindinyima vaiti iwowo andiwapedzera mupoto apa ndisi amwe musi ndakadzamire musi ndakaridzamire ndikati handakana kumborya kana chinhu chamuri kutaura ichi hapana kana mapiro ndamwaura mukuti anzi hurubvurubvu hapana ingori yaita overcooked ndasina kuryawo zveshuwa but yakaita overcooked ndikanzi urye nemuto ndakauryiswa nemuto kanzi mutokuti apo unenge uchisangana kana nezvimarubvu zvinhu muto iyo unenge uchisangana nezvimarubvu ndandida kurya ndikati noreva nhema because of that ndakabva ndaita manje pese pandandobika ndakumeka shuwa kuti ndotora nyama because ndainyimwa taurako ivorega ndiede mumwe alright shero waita hako anhu asindambopindawo palife ndafara chaizvo iri bho andinakidza nenyaya dzako bye. Right. Okay. Pane munhu munyowani andamboona mubhokisi ndadzoke rega ndise happy family happy family happy family maka Shema ngashagona amasikati
Naswati wina wamaskati. Ushema. No, kitchen. Oh, kitchen. See. Yes. Kamaka. Maka. Ndoziva kuna nyasha, kuna maka, kuna makanaka. Ndizo. Mati, Eleni, Natiwa. Mati ari kuskulu. Tio pelasi. Ndizo tio. Kudu upukudu. And kama kama nakepa next page kana Alisa. Alright. Alisa yepi. Alright. Kwa uyu mu grade 7 kwa uyu mu grade 7 ali say yes kani tio. Ori bo tio. Nasi tafara shema maskati nasi. Maskati but uyu ndakuza uyu anonzinyasha, uyu ndimaka, uyu mu grade 7 anonzani zia. Tadiwa uyu arapa werunyaranyaro. Tadiwa iwe ani zia ndakangamwa. Eleni, Eleni na Tadiwa I don't remember next time. Yeah, next time I'm going to buy the. Kuchikoro. Waenda kuchikoro. Aripa lesson. Uri kuchemezve. Anoda kubata earphone manje akabata anokacha. Alright. Chimbotipewo tinzwe madhirama ekwenyu. Nyaya yechingwa yekubheki 2 girls. Mama vakasazoti imi apa miri mushe. Aipe mushe oyo. Kushi. Ude. Chingwa chinotsa panapa. Nakukutiza mupinota. Manje nyaya chingwa kana yanetsa. Mama vakazopindira manje. Ndobonzi chita emajuti. Because sensatula usika. Ekudika chingwa chekumashure. Saka Ma? Saka imwana wafa izopereka kuti uzotora bheki usiye chingwa chepakati chega azvizoite. Saka motoni dziti rose chingwa chekumashure. Dziri dzako yaya. Nyasha anoita godo uyu nguva zhinji ndikatengerwa hembe nyasha anakida yangu yanenge tachuza iye yake inenge yasara iri yake oiramba. Panoita noiziwe kune kuda kweivuti vakafanana rangu rine blue rake rine pink iye kuti anazura rine pink ndarine blue kuti inini tarichuzirei Senge madodo. tine mamwe atakatengerwa eblack ane madodo asi akasiyana design pafront apo iye zikanzi watorere rine design yakadai indoda iroro. Aiwa rinongana nyanya kwafita. Inini ndanichizono. Wati? Ndati mopfekerana here uyu anozoda dhirezi rako mopfekerana here. Ini ndakasimba iye akaonda but anachema zvinoenda sarudza inini tokuzotengerwa zvakainzana. Anoda kuzodii manje anoda kuzoita sei nazvo anozokwana anto negodo neni mapedza mukonatira anoisikara kutombodzitore wati ndipe hedzo hembe idzodzo because hamuna kurongeka ndozokupai marongeka. Saka iwo unodii kumbomusiya atange kuchuza umusi chichuza iwo wakanyarara zvako wakagara kumateresi chichuza. Iye ane problem ka iye azi kuti inini inofita inini iye haimufite because inini kanyatsondifita iye ndoti mopfekerana here hamupfekerani keimi tinotengerwa dzakada kuinzana esachi asi kuti ini yangu kana inogona kuti yangu XL yake goita elga
zikonge watorere iyi ndo yakanaka ndo ndiri kuda nengoti yaita yangu chete ndo zvinongomurwadza ane godo izvo nematope waite chakatengerwa iye akuti anzanzi ende akatotora yangu ine vandasara neyake yake yacho haisukwana kana iri godo ko uyu grade 7 anozviita here uyu tanaka panamati uyu mugrade 7 anozviita kuti anorwadziwa nedesign inenge ine hembe yeumwe patoti chitotengerai jira rangu ndikuda jira izvezvizvi rezambia tengai kakutosonesawo design iyoyo ene chete anoizo kuti akatoregedza mikodzi inodai ema but kamukomana akanetsani nemunhu kako kamukomana kakajendero ako kari 1 akanetsani nemunhu haana wanoti uyo akafitwa uyo haana because ari 1 vakomana vari vanonzo vakangochila but mabhebi painini manje ndarisina munin'ina wokunetsana naye saka ndaitondetsana neiva varisire kwangwa odzadzingori boys dzega ini ndinongori nemabrothers 5 pandikaenda zimbabwe muchamaona zvenyu ndechimboita mavhidhiyo nawo manje ukati yakuzimbabwe tichatomboonana live shema togara padhuze nepaairport kunonzi muarlington inzvimbo nyoro mufield tichagadzisa matshirt toda inonzi chiauto ameno inonzi chiyekusignature something here yashema red with a budged eye tikazara corona zvinavako zvodero aiwa don't worry ndinokutsvagai kana ndauya handini ndine uyu ndine Instagram name renyu ndinokutsvagai kutombosangana kuti mutaundi tosangana mutaundi tombodya out asi munouya nemari yenyu munouya nemari yenyu munouya nemari yenyu katika kukariba takutosanga kutonganza tumadhoradhora naenda kukariba muna henyu nemari dzenyu hazvina kana problem musazonditi chiro ndakandipromisa kuti endesa out ndedangoti tingogara tese mumwe nemumwe achirya chingwa chake zvake mvura shema no problem totsvaga kwokusangana torimbonogocha gocha hamena kuti nzvimbo dzekugocha gocha ndedzipi toenda ikoko saka ndoenda zvanhu dzangu ndofamba neazvanhu dzangu vaziwa ndoenda neazvanhu dzangu wagona manheru makakanhasi izvozvi 21:09 ringi rangu ratobreaka richakwasi kuramba richisheka saka ndimi vekupedzisira ndobva ndakata live ndo prepare in 10 minutes ndouya neimwe live stream alright tinenge tiripo takakumirira kuno ku 4 iri bho ndoya neimwe zvangu apa ndakuya naye manje ndeyekumusha manje ndakudzokera kumamisha manje this time ndakudzokera kumanga angu isusu kumusha kwedu kubhikita kumarutsu chaiko yes iri bho alright tumastora ndakuya nayo ndeyekumusha saka ndamati ngaabata ngaateedzana aite interlink saka ndakudzoka netuma story bad yekumusha manje
Handiti saka manheru naso unenge usipo. No, izvo zvindiri kukata ndobva ndaita imwe live stream I think in 10 or 20 minutes ndichangopusha like ne 20 minutes kana kuti ne 30 ndione kuti ndoipusha hawo because amboti mirirei something dangomba mwamvura. Handiti ka ahora itiripo inwati asi nhaka unotenga futi sugar. Wamwa nemalemon because voice yako sometimes nomboitika ku. Ndakatoneta. Rinenge riri rakuenda rinomboita hosi voice but nhasi nacho kuti unzwa kuti nhasi riri right riri nani I think ndinanyanya kutaurisa nevanhu stereki plus kumba ndomboita maawa ndichitaura nemabrothers angu. Asi nasitafara masikati anoshema. Tinoronga ndauya. Ukangoita takatokumira uya titambe dance yashema guys. Akuda ukacha. Anondinakidza akachitenderera ndandisitoku. Yemenzoka usapa favorite beat. Apa Kunyasa kuoneka. Yeah, apa panoda farina. Farina. Let's go. Alright, bye-bye. Bye. Maka, bye-bye. Bye-bye, Theo. Bye-bye. Ya, tukubata shema mamanje futhi. No problem. Bye-bye. Bye. Bye-bye. All right. Andina kizanzi musaite noise kune vanhu veke pane vanhu vari as you are invited asi pane vanhu vari kutamba basa andine kizanzi musaite noise kune vanhu vari pabasa but pesa pakaita noise guys. Guys, bye-bye. Daudzoka in 5 minutes dambotimwirire mvura guys. Pahuro pangu pasazanyanyoita too dry. Bye guys.